Mas, babu, mas agora sei com esse com amor e cocô. Ya, da dzoka zvakare tirikuramba tichitaura kusvikira zvanaka. Ndinoda kuti maZimbabwe muone zviri kuitika kuelection iyi. Ndakakumbira izvo ndapera iyo ndichikutaurirai kuti tarisai inonzi free and fair election. Ya, kuitira kuti muzive kana makuzoitirwa election yenyu mane independence, hamusati mane independence. Kana mane independence maitirwe maelection, hakuna election inoitwa pasina voters roll. Amene kuti manotisa here zvinhu izvozvo maZimbabwe kwese kwamuri. Ndoda kuti mupote muchisheya muchisubscribe maZimbabwe kuti tirambe tichiudza nyaya dzatiri kuunza every minute. Maongorora here zvandiri kutaura izvi maZimbabwe, ndiri kubvunza kwese kwamuri. Vamwe vaiti election iyoyi ichabiwa iyi yekusouth Africa iyi, but ndinoda kukutaurirai zvimwe zvinhu mugare muchiziva zvinhu izvi. Kusouth Africa uku kwanetsa kuti election ibike, haibike. Chikonzero ndo chandoda kuti ndikuudzei. Chikonzero chiri kuita kuti zviome kuSouth Africa zvekuti vabe election zvinoitwa nezano. South Africa ine vanhu 62 million vakarejista kunovhota 28 million vari kunzi vavhota paelection 27.8 which means 27,800,000 or something like that. Saka ndo vanhu vavari kudhira navo nemafiga avari kudhira navo. Vakaona bedzi kune mapepa mamwe akupfuura panhamba dzavainadzo vakubva kuziva kuti something wrong here. Mapepa abva kupa kuzvibata kwacho hakunetse. Ndai muri kuziva kuti ne 27 something million ndo yavhota iyi nai. Ndo nhamba dzinofanira kungobuda idzodzidzi because ndo dzine vanhu vauya and ndo dzine vanhu vavhota. KuZimbabwe hamuratidzwe zvese izvozvo. Vakatanga kurambira voters roll now 30 years ago. 30 years ago. Saka kana ndichikutaurirai politics kuti government iyi haisi government yakasoita yakasobuda kunzi government 10 years vapinda mupower, havana kuzomboita vanhu since then. Zvese zvenge vachiita izvi, zvese zvavaipinza vanhu mapurazi, vakanga ndenge vadyiwa nereferendum. Vabvunzei, vakanga vadyiwa nereferendum dai zvakanga zviri clean, vakatorohwa nereferendum avo. Ndopa vakanochinja manje, ndopa vakatanga kuuraya system yes yenyika, vadyiwa nereferendum. Dai vakabuda mugavhumendi kudhara matsotsa kudhara. Tisatombotaura nezvavo, matsotsa acho ese ese dai pasina pane young generation inongosenzera nyika. Asi vakachinja zvinhu zvese izvozvo kuratidza kuti dzaimbabva dzakabva dzakaplana kuzodzisirwa nyika. By doing so ndopa vakabva vauraya economy kusvika patavapo. Kusvika patavapo hakuna voters roll yakazomboratidzwa any opposition party nematsotsa. Kana election dzese dziri kuita havadi nevoters roll, munozotibataka munozotibataka. Tinofanira kungoisa nhamba dzatinenge taisa kuvana mumabox whatever we are going to do. Our opposition haifaniri kumboona voters roll.
Yes, kune mapati, kune vane shungu vada kuforma mapati nekuzopinda mupolitics. Adzipindike kana pane system iripo yezani. Ndozvandoda kukuyambira ikwetsi kwamuru. Azvi yes, ungaite popularity unogona kutaurira vanhu kuti ndoda kumirira vanhu ndegoita popular godi. Unopinda hao. Mparamend macho unopinda hao. Kana system yakaipa zvakaita. Azvina voters roll muZimbabwe. Election muZimbabwe hamboziva kuti vanhu vacho vavota ndanani. Kana kuti vengwari vangani. Ai. MuZimbabwe chete. Hamubvumirwe munhu ari kunze kwenyika kuvota. Vamboiona nyika yakadaro. Since when? Vakabvumira diaspora vote ivavo. Vabvunzeika zvandiri kutaura izvo. Abvumirwe munhu ari kunze kwenyika. Anozovota zvira Genesis isusu takabva tabatwa nemhosva nemari yatakaba. Auya achazovhotwa takabva tazobvutirwa mapurazi atakatora zviri kunze kumutemo. Ava takavapa chanzi yekuti vavhota vavambavafa vakabvumirana nesa. Because vanoda majobs. Ndonyaya ndinoda kuti muzive maZimbabwe kuti hamuna government. Hamuna kumboita government. Ndizvo chitsva kuti zvese izvi. Zvese zvavari kuita zvese kusvika kwese kwavasvika uku. Vachidyiwa maerection, vachidedzera zvimaGNU, vachipedzisira vada kumedza maopposition, vachidaro uku vane power yekuendesa vanhu vasina mhaka majeri, uku vane power yekuba maresources yese. Ya vachisenzisa kuti isusu takazobva kwakati takazodai kusvikira nyika yese yati bwada. Ya zvichitaura history kunge zvakatumwa nevanhu. Takazodai. Havana kumbenge vari havana kumboita government after 10 years vanhu. Kwese kumberi kudzinge dziri mbavha chete manje. Vabvunzeika kuti kocha makazoita chii orait zvamakazoba zvese izvi makachinja majudiciary makachinja chii mazeitei chamungaroverwe maoko machinja zvese zvamachinja izvi mazeitei 0 100% of unemployed people. The whole country is not working. Hapana chiri kusenza under their leadership hapana kana one. As long varipo ivava hakuna chinosenza. Ndopatiri maZimbabwe saka ndiri kuedza kutaurirai kuti zvinhu zvakutoda kutofambira izvi. Hazvichisiri zvekuti hanzi kuregerera kumapolitician havambozvisumudza izvi. Zvakutoda nyika yese kuti zvibve pazvira. Nyika kadhoya vari kuti yakavapinza ipapo saka nyika ikauya against them. Chavo kutiza chete. Saka nyika ndo inovabvisa pavara. Hakuna few individuals. Zvese zvatiri kutaura izvo vanozviziva vari kuzvinzwa. But the problem ndeyekuti vari kuziva the other side of the story. Vese ava masungwa vanhu ava. Ndopane nyaya. Mabhanditi esaya. Munoabvisa sei? Ya, tiri kuedza kutsanangurira maZimbabwe kuti hapana chekumirira. Kumberi uku hakuna kana kana makati 2030 kana 2040 kana. As long as they are still alive. Havafe vakabvuma zvinhu zviri clean matsotsi. Ndozvavanongokuitai. Avambofa vakabvuma zvinhu zviri kiri. Matsotsi vese vana mangwana vaya vakanga vachisenza abroad vana mangwana kungopinda muzana imomo yama mbavha ese. Azvona. Saka hapana nyaya yekudzi hanzi toda kuzomirira gore rakati vanhu vari kutaura zvekuti 2028
vataro munopenga kunozete chi 2028 kana matsotsa ari pa unotora zvinhu zva 2028 kana matsotsa asipo munhu wese anenge afoma part zvinosarudzwa free and fair like zvatiri kuwacha zviri kuitika kusouth africa zvinogona kuitika muzimbabwe kana matsotsa asipo hakuna matsotsa aripo hazviite hazvimbobva zvakaita clean vari kuziva aftermath yacho kuti kana zvapere izvi tinosungwa chete nezvatakaita vana vezimbabwe ende zvechokwadi havambofa vakafamba mastreets avo that's where the problem is matsotsi chaichaichaichai aiva nezvese ndaedza kutsanangurirai zvese zvavari kuita izvo vari kuziva kuti kana tirimo mugovernment we are safe judiciary inotisapota mapurisa anotisapota masoja anotisapota asi iwo ari matsotsi manje kana mupurisa wacho nemusoja wacho they are suffering because of these people ndopasina ari kuona manje nemasoja acho iwayo nemapurisa vari kusafa pamusana pemadofa aya matsotsi aya kuti vazvione izvozvo hagogo ndopari kufira nyaya yedu kune vanhu vajaira nhamo dholka ndiyajaira nhamo kamanje kuti hazvisiri izvo magariro amuri kuita haasiriwo magariro amunofanirwa kuita ah vaunotaurira ndiani kujaira kutojaira kugarira nhamo kujaira kunge zvinhu zvakanaka tinobva kubasa usotsvaka pekutanga waona mvura yekunwa mvura yekunwa yaigara iri mumba haichawanika under ZANU PF mvura yekunwa ndo inotanga kukunetsa iyoyo ukuzozida manji kuchikafu wese kana une mhuri wese munosvika kupi ini ndiri kukutaurira izvinhu izvi kuti haasiriwo magarirwo anofanirwa kuitwa nemevanhu makore ano zvamuri kutiswa nechipati izvi ndozvandiri kuda kuedza kutaurirai kuti haasiriwo magariro zvakauya neivava ndo varidzi vazvo ivava avo vamuri kuonavo ndio vana nzara ivava ausi upenyu hwamuri kugarawo aiwa haumbogarwa nevanhu chaivo chaivo upenyu hwamaa kugara muzimbabwe madzorerwa kumashure zvekupedzisira tiri kuzviziva saka tiri kupopota day and night kuti muvhurike nzeve muzvizive kuti hausi upenyu hwamuri kugarawo upenyu hwemazano zano zvisina chaunoziva kuti mangwana ndichadyei ndichaswera ndazodii upenyu hwokwaniwo hatisi kungotaura mavhidhiyo zvekunakidzwa kwete kurwadziwa neupenyu hwamaakugariswa imi nematsotsa ende hazvina magumo kana musina kubuda mudzimba hazvina magumo hazvina izvozvi munangwagwa tichitaura so ari kuenda kumba kwakarunora mangwana munenge munaye futi kuswera mangwana ombebhururuka achienda pakati akachienda pakati aambofa akaona nhamo yamuri kuona mudzimba kusvikira matobuda amboionao iye ane mabillions ka anofamba bhachi rakazara maus imusina kana send kana tarisiro yekuti muchazowana basa makawana mari hapasina hapana kana tarisiro yekuti ndichazororawo ndakazoitawo mudzimai wangu ndakamhanyawo nemotokari yangu ndakavakawo imba yangu zvese zvese izvozvo mabirwa nematsotsaya zvese izvozvo hazvimbobva zvakauya kunewe mwana wezimbabwe zvandiri kutaura izvi hazvimbouya usingataura kuti uzokura kusvika 18 unenge uchikura sei usina kana chawadya everyday nenzara yakaunzwa nematsotsa zvese izvi tiri kuitira imi kuti muzive kuti hausiriwo upenyu zvakonzerwa nezvasvike ipapapa zvakakonzerwa ndiri kudzokerera
nokubiwa kunoitwa mavoters row nokubiwa kunoitwa mavotes zvese izvozvo ndozvakakontributa kuti nyika yedu ibva yaparara economy nechimukadzi ichi it's part of it chinonzi chigumba ichi ndirikuda kuti rambe muchinzwa ndovane zvese izvozvi ndovakazvisa nyika payasvika hatina kumbonzwa isu nyika inoti inoi musoja anopindira politics achiti handisapoti mamaparties zvaangoitika muzimbabwe cha just in zimbabwe ndo zvinhu zvamunofanira kuchidya izvozvi ndo zvinhu zvamunofanira kufambira first ndo zvinhu zvamunofanira kuchinjwa kana machinja izvozvi munenge maita se magadzirisa kana magadzirisa nyaya mapata achazofomwa kuseri kana zvimatsotsi zvabva anohwina maerection kune kwaane sistemu yakanaka kune kwaane judiciary yakanaka ya kunenge kwaane ameno kuti muchaidedza kuti izekere ameno kuti mai makuidedza kuti komishina inonzi chii musiyane nechizita chakaipa chakasvitsa nyika kumatopu echo kwese kumbiseri uko kune kwanaka kaezrongo masitotsaya ndakupai mazita nemavhidhiyo andiri kukutumira everyday kuti muzive kuti chii chiri kuita kuti muswere nenzara musina chamadya ndakupai zvese ndiri kukupai zvese ndiwaya matsotsaya mvura yasvika mudzimba mamugere neice cream yasvika mudzimba mamugere hapana chaka chisingasvike mudzimba mamugere mamusina kana mvura kana chiumu masvitswa nevanhu ava azvimbogadzirikika ndatiri kutaura zvese zvatiri kutaura izvi kuti aresigne haaresigne bamatsotsaya ava havaresigne vanhu vakaipa sevava weever in africa kwazvakaitika izvi vakatonobatwa nevanhu ndo mutemo wacho ava havasi kufunga kuti makwana kuseni kana makarara mumagumbe zemuchanzwa kuti munangwa gwaaresigne aiwa chifungai zvese zvavari kuita ndakakutaura kuti hazvisi kusenda zvese zigi iye akaenda nekupa hakusina zigi hakusina chinhu vari kuti vanhu vanodyei vanhu vari kuzvifambisa sei vanyarara manje ndinoda kuti muone kuimba kwavo vari kuti muri kudyei kwamuriko ndakakutaura zvese zvavanoindrodusa hapana chichasenza ndamatsotsi I told you this tarisai muoni manje chizigi chavo chipepa zvimapepa zvie muchambozvinzwa here muchambozvinzwa here ndakakutaura kuti hakuna kwazvinoenda izvi da hazvina backup yoeconomy hazvina investor anouya its all rubbish ndakakutaurira ikai zvandiri kutaura izvozvi ndo zvinounza nyika avanhu havabve neelection ava ava vanoita zvese vanoita minzi dzese vanoita zvese vanosevenzisa maweapons vanoita zvese ya election iyo inenge ichidedzerwa neusiku maakuzviziva maane experience avabve nemaelection ava tiriramba tichidzokerera chinovabvisa ndavakaita zvakaipa maningi vanobviswa nevanhu vanhu ndo vanogara mustreet zvana bashia vekusudan vakapedzisira abviswa nevanhu ya vana samuel do ndiri kudzokerera kuti muzive marida yese iwaya ndo akanga akaipa sevava vakabatwa nevanhu vakabviswa nevanhu bashia ari mujeri vana charles tera vari mubelmash inonzi belmash prison munhu angu wagu vanofanira kuenda kuprison kavo avabve neelection madictator akaipa seaya ndazvese zvavari kuita izvi hazvisi kuuraya one individual zvavari kuita zvese zviri kuuraya mathousands and thousands of people zvavari kuita ava ndoda kuti muzive munzwe kwandiri kubva havasi kupara mhosva yekutamba kavo ivo nekusaziva manje vakagara bedzi ipapo vari kupara mhosva hombe vari kutadzisa mwana kuti abereke kumahospital
vari kupanisha mwana wese weZimbabwe achawana chaanowana mari yacho ndo vatora vari kupanisha mwana wese kuti ashaye majobs awa ndivo vari komita ese macrimes atichavapa vanhu ava kuti mwana weZimbabwe esi mayuth eZimbabwe ashaye majobs apedzisira kumadrugs because of these people vane macrime mahombe ava vanhu ava saka ndiri kuita apire kuti tinoda kubuda tese neincluding ini tiende tese kumba kwake iko ndozvinopedza nyaya hakuna kungwa zvinomboperera izvi ndokunopedza nyaya iyoyi kune vava vanoti mudara kudii kudii tarisawo nesafaringi yavakonzera ava tarisawo nesafaringi yavakonzera munyika vakaona nyika ine mari nyika isina kana cent haisina kana cent kana chimwe chinhu chibvai haiwa tinoti tiripo chete makasarudzwa nani hapana akakusarudzai zviripo chete ndizvekufambira izvi mazimbabwe hakuna chinopfuura ichocho ndoda kuti muzive saka tiri kugara tichitumira mavhidhiyo kuti munzwe ava ndivekufambira chete ava toda protection tichakumbira protection all over the world vanhu kana vakudemonstrata zviri peaceful vasaurayiwe kusvikira vabva chete don go back kudzimba kana mabuda hazvidzokerwe kudzimba munodzokera kudzimba makunocerebrata mune result ndo kind yevanhu vacho ivavava ndinoda kuti munzwe mazimbabwe ndopatasvika ipapo makaramba makatizii muri kupedzwa munopedzwa madzinza nemadzinza munopedzwa nevanhu ava yeah, they are not going back matsotsika haana kukuenda aya matsotsa aya ezvino kusouth africa zvabhendawo hakuchasvikika kuri kutobuda coalition chat ndahakuna mabirwa anomboitwa maelection saka i-one down tasarirwa nechichi manje ichi tasarirwa nechichi ichi mazimbabwe toda kupusha ichi kana chimunakwa kwachaenda nemhuri yacho nyika yanaka ndo panoperera sarungana hazvive zvakadzoka futi nechizita chavo ndichakubatai pamberi apo.